kuzosihambela kuhle. Musangano wedu wabatana ne Easter. Umhlangano wethu umanyane le Easter. Nezuro yaiva Good Friday. Izolo be kuyi Good Friday. Muno mu Zimbabwe yakanga iri Independence Day. Kwelethu izwe be kuyi Independence Day. Vakristu vachicelebrate kusunungurwa kwavo pamweya. Amazalwane bethakazelela ukukhululwa kwabo emoyeni. Munyika tichicelebrate kusunungurwa kwedu kuvarungu. Njengezwe sithakazelela ukukhululwa esandleni somlungu kwazo. Bhekani ukubambana lokuhlangana kwakho. Saka pano ndamirira kutaura pamusoro pomuviri washe. Lapha ngimele ukukhuluma phezulu komzimba wenkosi. Ndikapedza kupai muviri washe ndobva ndagara pasi. Ngingaqeda ukunikeza umzimba wenkosi senithabatha indawo yokuhlala. Muviri washe wakataurwa mu New Testament. Umzimba wenkosi ukhulunywe kuTestament elitsha. Kubhuku raMateyu, Encwadini kaMateyu, bhuku raMark, kuMark nebhuku raJohani, lencwadi kaJohane, nebhuku raLuka zvakare. lencwadi kaLuka njalo. Vanoiti synoptic gospels. Bathi ngama gospel amanyanayo. Nokuti zvakanyorwa naMateyu ndo zvakaonekwa naMark ndo zvakaonekwa naLuke naJohani. Ukuthi bonke bobane babona into efanayo. Asi vainyora mumwe nemumwe nemaonero ake. Kodwa baloba omunye lomunye ngendlela abone ngayo. Nasi Lamhlanje Jesu achiuya, uJesu esiza, akuyenda pamuchinjikwa, esesiya emqamlezweni, akatuma mudzidzi wake kuti pindai muguta. wathuma abafundi wathi ngenani phakathi komuzi, PaMount Zion, pa the seat of David. entabeni yaseZayoni umuzi kaDavida. Muchaona mumwe murume akatakura chirongo. Wathi lizabona omunye undoda ethwele inkonzo. Mubvunza kuti imba yatichadyira muviri washe ndeipi? Limbuza ukuthi indlu esizakudlela khona isidlo senkosi yiphi? Anzi achakuratidzai. Wathi uzolikhombisa yona. Vakaenda vakanopinda mumba iyoyo pa-upper room. Bayangena kuleyo ndlu endlini yaphezulu. Hama dzangu vasvika pakudya. Bazalwane sebefikile kudleni. Asina kuzvinyora ndofunga chete ndiJohani. Ongakulobanga nguJohani. Vadzidzi achandipandukira. Omunye wenu lilichumi lambili bafunda uzonihlamukela. Iye wacho aipandukira akanga atopirwa mari atova nayo kare muhomwe. Umhlamukeli wayesenikwe izimali elayo esikhwameni. Jesu anoti iye, uJesu uthi yena, zviri nani dai akanga asina kuberekwa. kungcono aluba engazalwa. Mwanakomana womunhu anofanirwa kuenda zvake. Indodana yomuntu kumele ihambe sezvazvakanyorwa, njengoba kulotshiwe. asi uyu Kodwa lo dai anga asina kuberekwa. aluba kazalwa. Ndiri kutaureiko Ngithini pamuviri washe? emzimbeni wenkosi? Taita musangano wedu nasi. Senza umhlangano wethu lamhlanje. Ndofunga nasi tiche pamashumiri vari kuuya. Mthemba lamhlanje kuba chumayela abazakuza. Panofanirwa kuva ne-altar call yevakauya vasina kutendeuka. Kumele kube le altar call yalabo abeza bengaphendukanga. Panofanirwa kuva ne-altar call yevana vanga vatorwa newakaipa. Kumele kube le altar call yalabo akade sebethethwe isitha. Vana vanga vakuda kuenda kuma-drugs. Abantwana akade sebefuna ukuya kuma drugs ukuzidakamisa. Vauye kuzotendeuka vasunungurwe. Ukuthi bazephenduka pamusangano uno. Kuwonalo umhlangano. Audzokere zvakare wakadaro. Awuphindeni ngekhaya unjalo. Nevanga vaenda laba kade sebehambe homosexual, kubutabane, vanofanirwa kutendeuka. kumele baphenduke, vadzokere vanatswa, baphindele sebehlanjululwe, vabva murufu vauya kuupenyu. besuke kufeni beze kuphileni.
irari na amen. leli kalilayo amen. Tarisa ogere naye umuti ndiwo uri kurehwa. Bheka umakhelwane uthi kutshiwo wena. Ndisati ndasvika pakuverenga magwaro aya, Ngingakafundi limbhalo. ndiri kukumbira kuti usimuke pauri, Ngicela uphakame lapho khona uzvireurure pamberi paMwari, uvume izono zakho phambi kwaNkulunkulu. pana ari kundinzwawo here panapa? Ukhona ongizwayo na la? Ndiri kukumbira kuti utyore uso bwako, Ngicela ugebise ikhanda kuti lakho Mwari ndiregererei uthi uNkulunkulu mawundithethelele zvose zvandakakutadzirai. konke engibonele khona. Ndakakutadzirai nokufunga, Ngakone ngonele ngokucabanga. ndakakutadzirai namabasa. Ngakonela ngemsebenzi. Ndiregererei Mwari wangu, Ngixolele uNkulunkulu wami. ropa renyu ngarinatse, Igazi lakho ropa malingihlanze. renyu ngarindisuke nhasi. Igazi lakho lingihlambulule namhlanje. Namata wakamira ipapo, tyora uso bwako, Gebisa ikhanda lakho ukhuleke njengamanje. kakunyara munhu wakamira Ungabi naye, nenhloni lo makhelwane omilaye. nokuti muviri washe wanhasi Ngoba isidlo senkosi salamhlanje unofanirwa kuporeswa, kumele usiliswe. unofanirwa kusunungurwa. Kumele ukhululwe. Ropa raJesu haripere simba, Igazi likaJesu kalipheli mandla. zvininipise pamberi paJehovha. Zehlise phambi kwaNkulunkulu. Oyamayanderebosa, yela rabakayanderebosa, rela rabakayanderebosa. Tiregererei Baba, tiregererei zvose zvatakakutadzirai, zvatakakutadzirai sekereke, zvatakakutadzirai sedunga munhu, zvatakakutadzirai semasangano, zvatakakutadzirai sevechidiki. Baba tiregererei, Baba tiregererei, Baba tiregererei. Mwari wangu mune tsitsi nengoni, tiregererei mhosva dzedu, tiregererei zvakaipa zvedu, tiregererei kutadza kwedu. Namata, namata, namata wakamira ipapo, Khuleka umilapo khona. orebakaya terebosa, yele rebekeria nalarabo. Baba tinao msangano wevechidiki, ndinovasuma kwamuri, munoregerera, munokanganwira. Evo Baba tinokutendai nhasi, vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe, vanga vabatwa nezvinodhaka ngavasunungurwe. Baba munogona, munogona, muzita raJesu. Muri Mwari mune otsisi naku ona simonza mokako Baba ndiri mwana wako ukakhala
zvakaipa zvangu zvizhinji. Baba ndinochema. Ayamaya nderebokosia narabakaya. Yelerebekerende andarabakasaterebo. Tiregererei baba, tiregererei zvakaipa zvedu. Ayamanderebosa. Zvatakakutadzira ise kereke. Zvatakakutadzira ise vafundisi. Zvakakutadzira ise mavhangeri nemadhikoni. Zvatakakutadzira ibaba, tiregererei. Tiregererei, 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 tiregererei. Oyamaya nderebokosiata. La rabakaya nderebokoriata. Ayamaya nderebos. Titore nzvimbo dzedu. Tavati ndau zetu. Ayala rabose rabakaya nderebos. Nela rabakaya ndorobos. Bhaibheri rinoti kana tichizvireurura zvivi zvedu, Bhaibheri riti Mwari wakatendeka vanotiregerera uNkulunkulu uthembekile nokutikanganwira zvakaipa zvedu. nokusithethelela izono zethu. Hama dzangu, nyaya iyi yakatangira kuOld Testament. Indaba lebazalwane Vana vaIsraeri vakusunungurwa muIjipita. sebekhululwa Israyeli Mwari vanoti ndanzwa kuchema kwenyu, uNkulunkulu uthi ngizwile ukukhala kwenu, ndaona kutambudzika kwenyu, bonile ukuhlupheka kwenu, ndaburuka kuzokusunungura. ngehlile ukuze likhululwe. Asi neusiku wanhasi Ngobusuku banamhlanje muchauraya gwayana, lizokubulala imvana, muchatora ropa lithathe igazi morizodza pamagwatidziro emisuwo yevana vaIsraeri. liligcobe ezivalweni Kana zeminyango yenu. ndaona ropa, Uma ndibona igazi ndichakupfuurai. ngizokuledlula. Pachadarika mutumwa werufu, Isithunywa sokufa sedlula, ndichakupfuurai. mina ngizokuledlula. Mutumwa werufu haapinde mumba menyu. Isithunywa sokufa kasingeni kini. Nesuwo pamutamba uri pano Lathi kuleli dile lilapha wakabatana nePaseka, obambane lePhasika, tava kudya muviri washe sesisidla umzimba wenkosi neropa regwayana negazi lemvana kuti tiregererwe zvakaipa ukuze zvedu. sithethelelwe izono Mateu zethu. 26 uMateyu 26 kubva pavhesi ya18 kusukela kuverse 18 inotaura kuti, and he said, go into the city. No, verse 26 to 28. I want to read verse number 28 only. Inini vaverengi vanoita zvokumbirwa zvena. Adzimai vangu ndasiya hingi chepfu muzibhachi hombe iro. Mundiigirewo. Ndiri kungobuda timusodzi nemhepo iri kurova panapa. Ndinzwei. malingizwe Muri kundinzwa here kweso? liyangizwa nalapho elikhona. Muviri washe watakunwa uyu, Umzimba wenkosi Jesu esiwuthabatha akuenda paCalvary, uJesu esesiye eCalvary akataura mashoko aya. wakhuluma lamazwi. Teererai mashoko aanotaura. Lalelani amazwi awakhulumayo. Verse 26 mateuka. Matthew chapter 26 verse number 26. Verengesa. Vakati vodya, Vakati vakudya vari muupper room, Jesu akatora chingwa, Jesu ndokutora chingwa, akachiropafadza, haana kutora nyama yake, Akatata akatora umzimba chingwa wake wathabathisiwa ndokuchiropafadza, wasimusisa akachimedura, akamedura chingwa chiye, washepunisiwa ndokupa vadzidzi vake, akapa vadzidzi vake wanikeza vanopita, vafundi vake achiti kwavari, akati kwavari, wati kibo torai mudye, torai mudye, tabatani ichi lidye ndiwo muviri wangu. uyu muviri wangu. lo Iwe. ngumzimba wami. But this is what do you call it? Ari kuti torai chingwa mudye.
uthi thathani isinkwa lihle muviri wangu. ngumzimba wami. It's a figurative language. Ngumfanekiso ekukhulumeni. Paunoverenga bhaibheri payapa, Nxa ubala iBhayibheli lapha, one sentence yechirungu which is made out of single words. umzila wesingiso olungiswe libale Muma-single lilodwa. words momo mune ma-verbs, ma-nouns, ma-adjective. Kubale lilodwa kulama verb, ama noun lama adjective. Mune zvakare yatinoti, what do you call it, man? Haiwa, figurative language. Mune ma-tenses. Imomo mumwe chete imomo. Kule nkulumo But apa pari kunzi nemifanekiso. tora ichingwa mudye Laba kuthiwa thathani muviri isinkwa wangu. ngumzimba wami. That is a figurative language. It's not ionical, it's not metaphorical, but that is metonymy. Yikufanekisa. Vamwe vanoiti snake dushe. Abanye bayithi snake dushe. Now nditirirese. Lalela kahle. Ukanzwa Mwari achiti Jacob have I loved, Esau have I hated. Ungezwa uNkulunkulu esithi ngithanda uJakobe ngazonda uEsau. It's a metonymy. One zita richimirira the whole nation. Elinye ibizo limele isizwe. Anoti here, thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Anondigadzirira tafura. Uyandilungisela itafula. Haisi tafura, chikafu chiri patafura. Ayisiyo tafula ikudla It's a okusetafuleni. figurative language. Ukukhuluma ngemfanekiso. Ndakuda kuparidza, all right, again dzokera. Yekelani mbuyela. Anoti torai chingwa ichi, Thathani isinkwa lesi muviri wangu. ngumzimba wami. Achisisiri chingwa. Ayiseyiso sinkwa. Wa muviri wangu. Sokungumzimba wami. Akatora mukombe wema-grapes. Wathatha inkezo yemvini Akanwa. wanatha. Akati torai munwe. Wathi thathani linathe Iropa rangu. ligazi Come lami. on, man. Iropa rangu. Ligazi lami. Verenga verse 28. Nokuti ichi iropa rangu Iropa rangu. resungano itsva Resungano itsva chirungu chinoti the blood of the new covenant. Igazi lesivumelwano Pane esitsha. new covenant yakuitwa. Kulesivumelwano Munhu esitsha. hacha natswa neropa rembudzi. Abasahlanzwa Siyanai igazi lembuzi. nezvokurasirira mbudzi nehuku nhema. Shiyanani lokulahlela imbuzi Jesu lenkukhu akauya esimnyama. neropa rake. uJesu weza legazi. Nhasi ndoratagadzira pano Namhlanje yilo kuti esilungisela iwe neni ukuthi wena lami tinwe sinathe. zvakaipa zvedu hanzi muite sei. nokuti ichi iropa rangu resungano itsva rakadururirwa vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi. Rechirungu rinoti if you drink it so that you may be forgiven your sins. Isingisi sithi ungalinatha uyathethelelwa izono Ungorinwa zakho. chete izvozvi Ukunatha khathesi mareurura livumile izono zvose konke makunwa ropa selinatha igazi rinosuka zvivi. elihlanza izono. Hanzi inwai. Twa- nathani Rechirungu rinoti for the remissions of sins. ukuthi izono zenu zisuswe Muregererwe zvivi. zixolelwe Ndosaka izono. maRoma achinwa every Sunday. Yikho amaroma benatha every Sunday. VaRoma vanoti nyange ukarwara uri muchipatara, Amaroma athi Prisita ungagula anouya usesibhedlela neholy communion. umpristi uyabuya neholy communion. Muviri washe unoporesa. Umzimba wenkosi uyasilisa. Zvirwere zvizhinji zvinokonzerwa nezvivi. Izono eziningi zibangelwa izifo eziningi zibangelwa izono. Zvino ukaregererwa zvivi nezvirwere zvatama. Ungaxolelwa lezi zifo ziyabaleka. Thank you for that poor amen. Ngiyabonga ngoameni ogulayo. Thank you for that poor amen. Ngiyabonga. Ndati ukarinwa unoregererwa chii? Uthe unganathi uyaxolelwa ini? Ropa remadzibaba
igazi labokhokho kwandakaberekwa kwaChiyangwa engazalwa khona koChiyangwa kune zvinotevera dzinza rekwaChiyangwa, kulokulandela usendo lwakoChiyangwa, but inini ndakazoberekwa patsva, kodwa mina ngazalwa kutsha, kwete nokuda kwomukadzi nomurume, hatshi ngokufuna kowesilisa asi lowesifazane, nokuda kweropa raJesu. kodwa ngenxa yegazi likaJesu. Saka pandakunwa ropa Lapho raJesu, senginathi igazi likaJesu zvinotevera rudzi nedzinza akulandela usendo, hazvifanirwe kutevera ropa raJesu, akulandeli igazi likaJesu, hazvifanirwe kutevera ropa raJesu. akumelanga kulandela igazi likaJesu. Uchibva pano uti bye bye Usuka lapha wathi kune bye-bye, zvinotevera rudzi. kulokho kulandela usendo. Ndapedza. Sengiqedile. Ko uya anoshedzera vanhu ari kupi? Lo anomemezela amatafula ungaphi? Anoshedzera matables. O memezela amatafula ukuphi? Dai ari nhira atova pano kudhara. Aluba ngubabunire selapha kudala. Veyuthi vanononoka ka. Abatsha bayaphuza. Uyaiton. Manyai mushedzere. Ndingati kuparidza nokushedzera. Ngathi kuchumayela lokumemezela. Hallelujah. Neropa regwayana, neropa regwayana, neropa. Okay.